ngatiprofiti wati ndakamataura wakati ndokubhena umbambaira ndiwo watoti ndapurutira nhasi pari paakataura isusu takati panzi chii and he said nhasi munhu wese nyama hamanzwisisa. You say what if we need hatuna kupa platform yakaita sanhasi. One second, ndakuapologize kuna baba wamakandiwo. I think ndakapfurikidza futi ndakambokumbira regerero ndakapfurikidza panga ndakutaura nyaya dzana baba kufa, ndakutaura nyaya dzana Chari, dzana Muparinga, ndakapfurikidza. Of course I was too still. But ndakatanga 7 day yaMairo Matanza. Ellen White. Mairo Matanza chiprofita. Ellen White anga ngori prophet. But Ellen White also, listen, asiri akatanga 7th day. Those are allegations. Serious? Ellen White asiri akatanga 7th day. Yakatangwa nani? HDA. Takura itongoza chikaita. Again, do you speak in tongues? Yeah, tichini. Yeah, ina confidence. Yes, tichini dzekumasowe, Jumanda yedzistrona mukati mokuyera. When the two drivers very far. 2v2 oneva zo v2. 2v2. Ari kusounda kunga. No. Chichoona chinenge chichiitika. Vanga vari mubedroom, mukomana achikambura. Munoiziva here. Mwari akamirira kuti munhu achikanda mmodzi. Aitoti pazuva rekamwana, maybe kaprofeti kana kaevangelist kana kapresident, amen. Mukomana mbazvomora. Mwari vatsamwa. Mwari anga arimo mubedroom achiona mbeu yaraswa pasi bhamuti lam. Akabva. Mubvunzo wako ngatojambe. Kazhinji kana tiri But most of the time, it doesn't matter kazhinji. You are a journalist. Journalist. Not journalist, you are a journalist. Mubvunzo wakaipa. ndiri kuti anga of course by you of course I understand yawe pandiri kuti kazhinji azvi vanhu vakawanda mavhejini kana vada kutotsvaka mavhejini vanoenda kuSTA because ndo chechi chine umwari hwakawanda wekuti vanhu vanokura vachitotya Mwari nekutya mutemo wechechi Vachengetwe murayiro. vakanatsochengetedzwa. Meaning the things of this world, everything is changing. God never changes, but things are changing. Sekuru wangu ndinoita zvechechi ndakanoona vaigara vachinditi waenda kugomo indainamatira motera but waenda kugomo because vaibvile kuti Mwari anoburika mugomo vaisaziva kuti zvinhu zviri kuchinja. The point is ndakanowamutsa kwawakafa sekuru wangu hakwanise kuansa kuti toita senate Elisha sapinda muchechi murume here mukadzi ungochanire Anogara kuside kupi. ndo zvatakutaura kuti anga ari murume but enezve ane achinja handiti. Saka church inofanira kuchiadjusta into church yangu nanhasi aipfeke jini yandakakurira anonzi masatani. Ndakuramba kuadjusta auende paFacebook nechurch yangu. Mabubunya mangwepe masiki yako bangwa ndavekujuve vavuva vavuva vavu akizereketia kurada mazai azoto akubebe zanto bambaira station ok Baden station bambaira bubunya ngakakakahazika Dayden ko munangagwaza kugwata kukwekwe makwebedain indizu kurata akubamba masigadei ndapepe kotsoto. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. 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 Ladies and gentlemen, nyaya yematanzi has been an issue of contention among Christians. Vamwe vachibhiliva kuti zviriko here, vamwe vachiti hazviko. But a conversation should be made around that issue. And we've made an initiative yekuti we are going to discuss this issue with Evangelist Marufu, Prophet Passion Java, and Madzibaba Emmanuel. But sata publisha ma podcast avo which we are going to do that separately. Tatirega timbopfura nepa century more. Tichimboona vanhu vanenge varipo kuti vanosifambisa sei, tombovabvunza kuti nyaya yematanzi vanoiona sei.
wakambonzwa here nyaya dzendimi nyaya dzendimi dzakaoma dzakaoma hana kambodzinzwa nditoti kana kumachechi zvezvo unoona kwe kunamata sekunzwa maoko raba vanhu vakutotaura manje raba unoona chomari chika unomubva nakuti raba chinonotora nematanks here ini kutaura chokwadi nika handa matanks andotaura nawo wakambotora nematanks I think I don't know kamune time nokunomboeka ka example tipe kudhara rozechichi ovi ndiri mufana manje padomwe mufesi aita zvekunzi aita zvekudzidzisa zveupasta chichichi ndo zvaaita mufesi iye saka akauya kwandiri mani ndobvati anoiwo zvada kuti ndikuitewo ndoda kukudzidzisa kuita se kutora matanks but unongowa padhuze namwari zoti pamunzi kuita matanks unongonya kutaura namwari kuti we believe kuti vanhu kutora matanks vanotaura namwari handizivi kuti zvichokwadi ndo zvinotobhilivha nopo saka asvika pandimufesi uya akandinamatira babago ndinamatira agodinamatira ovuya pana paone zvakataura ndiita shamwari tsaga uya shamwari andinamatira muzi zvakaita sei akabva ndibata panamo ndobva namata kanamata ndobva tanga kunditi speak kandidzvanyapanamushamwari ndakadzangonyeba ndauti zvinanzi wakutotaura but to be honest handina to be honest handina chandambotaura because even up to now to today I can remember zvandakaita sei zvandakatotaura izvo but handina ndengoti rapa zvazvoti ndambotsvaka zvingozingati rapa ndozvondengutaura chitezvo ini I think issue yematanks iri pa2 ndofungidza kuti kunogona kunge kuine vanotaura ora ini ndoifananidza nekudonhedzwa kunoitwa kuti muchechi ukunzwisisa kuti vamwe vacho vanozongodonha because haina muchechi ora ini ndofungidza kuti inini personally handidonhe ndikabatwa muchechi because handisambodonha pandakadonhedzwa chete ndakatodonha ndega saka ndonyaya yafa nematanks because inini pane majezi andaitombotaura unzwisisa because most of people vanotedzera zvekuti vane mapasa kunzi iwo hakuna matastereki waugona kutaura nematanks so ndofunza kuti vamwe zviri 50-50 kune vamwe vanoita zvekutoriyesa kuti ataure kutoriyesa utaura chichichichiwa kozoita vamwewo zveshuwa pamwe kana wakapinda mapentecostal churches vanototi holy spirit session sikaka session ya pamwe ini ndakapinda musession dzikasandibata because ndaizotaurawo dzangu ndega rova here matanks matanks endimi kana mweya mutsvene wasvika pamusoro pangu ndinorova wakambosvika here ausati panyaya yamumbo kapo but munoona sei vanovarova matanks handikwanise kutaura kuti ndorova matanks kana kuti ndoziva kuti munhu ari kutaura nematanks chaiwo ngozanza ndaziva kuti ichokwadi here kuti achisi but munoda here urova matanks inini ndoda kuti mweya mutsvene utaure pamusoro pangu bondiudza zita ravo kuti aiwa ndini mwana wangu ndagara because hakuna munhu asinga tongues meaning to say kuti many languages baba svika mufundisi mufundisi kwamagaya mufundisi muri sei mushe zvamira sei ndofunga munyatsorepresenta chechi zvakanaka kwana nhesi kachibva kuti mufundisi wekwamagaya takamira PhD ministries yaota kuPhD yakutaurwa nematanks unotaura nematanks matanks anotaurwa but what normally happens zvikuenderana nekuti iwewe walidwa neholy spirit kana kuti hauna saka panyaya yematanks unofana inine vazhinji ndofunza kuti vanotaura nematanks vasingazivi astori vozongoti radadada vachiita zvavari kuita zvezve pamwe pacho vamwe vachitonyeba saka its better kutaura kunamata kuna mwari nelanguage yaunonzwisa iwewe bozi satani ane matanks akewo futi ekuti anoona kutokuitisa kuti iwewe unofunza kutonamata pamwe uchitopresa satani pamwe uchitotuka futi mwari saka you better ukautomboha saka you better ndosvane magaya hambotaura nematanks but azvinoti hatauri anotoziva kuti akataura nawo vamwe vanhu vanozotanga kutora matanks astori iwo muchechi but munorova here matanks nini mudhara nini handirove matanks hamuna bvira mamborova nawo takatombotira akachidzirise makatomborova zvekuda hongu matanks pakamboyamwe tiri kumountain kubindura uko kwazoveka pastor zitachoziva matanks ndobva atanga kuchitaurwa manje mudhara
iwe hakuna kakaza kuita sei kachizita kakazodzipa kati spek wakutotaura ati wakutotaura iye wambonzi wakutotaura zigo uchitoona kuti handisitaura ndataura zvandingazive. Then the other thing is I think chanda kuudza mudara chandoziva chichokwadi tireka mukablazi katinako panapo katotosenza nako if you think I'm lying tokona ukadedza kablazi kako takavhisita kuchechi tritese tamina basa ndamisuza makomudewo pakati ngovanhu baba akana mboita ona kaita less than 5 seconds kakati umatangs but ndakazoya futi panapa manje apa kwamu muna yakanamatira pasera apa kana unonoka futi upinda mumatangs zoti kablazi kaudai karipo munhu ngamuya rugwaro ready inini pane mufesi andoziya inini uyo unomuziya iwo mufesi iye aimbonamata achechi achataura nemazita ndakatombosangana naye kuchechi but tazomuona panapa anenge aimukabhawakeda anenge achita matangs akadhako izvezvi ukasangana naye akadhako aononaona achitorowa chimanda tachokwadi ndokuti panapa aripo ndokuratidza maona anoita matangs. I think it's a spiritual gift inobva kumunhu yekutaura directly to God, maybe pasina like my evil spirits anzwisisa that language either private or public. But on another side wematangs andozononge kunoona mashandisa okutora mari anabhondi nokubhena zvazvoti inenge iri tongue but unoona kuti imwe language yashandiswa kutora mari. Bhondi nekubhena akataurwa napashoni kazoti pashoni anenge atitora mari. Example andataura kuti toya kutora mari but example language anoziya because kana tichiti matangs and matangs point iri pakuti matangs andizvi matangs they should be understood newe naMwari muri two or they should be understood nemumwe munhu anotaurawo matangs. That's why my private and my public. My public, no consider my tongues some people can understand. Then my private, it's only you and God who can understand. So I think anayazo English language ashandiswa akutonge my tongues kunaona singanzwe language due to demography. Ase kunotora that language. I think pane kakubirana mari kanenga repo. Kakutsotsonyana. Ladies and gentlemen, hanzi pane kakutsotsonyana kanenga achitika. So interview yatakupinda na Prophet Passion Ndava. Tell us what you think about my interview in the comment section, and we'll be glad to hear your thoughts. Ladies and gentlemen, we are back again on another special segment, Panaudzema Tongues, kana kuti kutaura nendimi, and as usual, tingetina mvangeri. Prophet, welcome. Welcome. Ever since I left internet business, I've been somehow getting by internet and all of a sudden Evangelist is there. He's there. And he is really doing very well. He's trending. Not someone who's trying to be infamous. Yes. You know, infamous, you can just say anything for you to be known that you're there. But he's giving information and education that families need. Yes. And I do appreciate. Ndomboti Muvangeri, what's that one question you've always had for Prophet? Ndokuti ziko. No, my desire was also to have this together. I think it's an answered prayer. I really wanted to, it's exciting because we don't go on in these different circles. But I think if we have many questions today, yes, this is the platform. Yeah. And Muvangeri also hosts together with Patsani and Evangelist Muparinga. They host a show in Onzi Dare Remachinda. Saka, I think we are going to see Muchinda one day. I'm human as well. Yeah, but whenever you fall in love and you have family, you have to respect your family, and you have to be in love, not just love someone. You have to be in love with your wife and respect your children, which is the first rule of life. I see your mom is married, so apologize. Yes. Not ku Evangelist, but ku SDA. As a church. As a church. And the name is one and then go kobora. Sakandakashaya muno kobora. And nasaga muno kobora SDA. As a church. Nagamakeona video. Mukoona varume vakapfeka masutu amwe havasi vese vane mari vamwe vacho ndekusevenza. I remember that.
but yange isiri proper. Of course ndaida kutrenda and yakashanda hayo ku-SDA, but I would like to apologize because those days ndaingoita anything for anyone, ngotoramba relevant online as internet ukasaicontrol no control. So you see kuti nhasi andaurira rikambotsvaga chourira, but varipo ane mari kozoitawo masutu vemasuits. No, isusu tiri maevangelist. You don't need money. We are hatiuwerenge they are not into materials. Yeah, we are. That's what I love about SDA. Yes, we are meant to. Alright, saka kopa yacho kuti hanzi mukaona varume vane masutu panapa nditi havasenzani vamwacho ndevegu-SDA. Exciting. Alright, totangira panapa. Yes. We've been doing my street interview. We have talked to my bishop. We have talked to my profita kumachechi ana madzibaba concerning concerning topic yekutaura nendimi. Inini I speak in tongues. God is good. But I'm not sure matongues angu kana achiri war chaiwo. No worry. Because hey, you get what I mean. But actually mo riandala masondo koriandele basotoko haya. Aya namweya. Aya ari kusounda kunge imweya but anamweya. Abeno, mfageri, do you speak in tongues? Yeah, tichini. Yeah, yenya ina confidence. Yes, tichini dzekumasowe, njomanda yevistrona mukati mokuyera. When the two drivers very far. Two V2 whatever so V2. Two V2. Ari kusounda kunge anamweya. No. Ndo wangu atichina. Alright. Saka shika ipapa. Tell us kuti muzotanga kutaura nendimi. Chichakaitika dzechipostori. Tisatauya dzama kutaura izvezvo. No, kumasowe ndizvo. Ndakambofamba panonzi pamutumbi mutatu. Pane Mudare, Musadare nomuprofita. Mutumbi mutatu pane paine vanhu vatatu. Ndovanondudza mutumbi mutatu. Mudare, Musadare. Mutumbi ichi? Mudare. Mutumbi mitatu. Mudare, Musadare. Munhu anzi Mudare. Mudare, pane Wadare, pane Wasadare. Wasadare. Wasadare, then poita muprofita. We know what vanonzi wasondosi nechi. Like prophet, wise men and so Wadare vanonzi Wadare vanenge vari varume. Wasadare madzimai. Oh, varume mukadzi neprofit. Then tozoita muprofita. So but now we know kuti muprofita anenge ane mududziri wake. So ini ndiri kumasowe. Ndainzi ndine mweya wekuvhima. And wakura nchenzo mweya wekuvhima. So ndaitovhima zvesvo. Ndizvo ndakakurawo ndakazoona mari anzi ukati ashavira kuvhima autoni. Saka ndo mashaya acho. But ndainzi ndine mweya wekuvhima, but they also said kuti ndine mweya wegudo rinonditeera. Bokuba. I think ndokwazaida. Ndaibo futi. Ndemasimilarities mukuru. Ndaimbwa zvangu. Mweya wekuvhima, mweya wegudo dzinodondana. Saka but now ndainzwa ndine ngirozi mbiri dziri kundirwira. Imwe yanzi yakavhunywa bapiro dzaitwa adzitori muhondo. Dzaitodirwira kuda kundishandisa. Saka ndaifanira kutsipikwa mweya waya kuti nditange kuchiprofita, but ndakanga ndatofamba ndakazotendeka kuSDA ndatowa muroti. Alright, kuti dreams. Kune waroti newaratidzwi. Saka maitorota muchiratidzwi. Ndairota kuhope. But wakasvinura wesaona. Ndandisanda ndasvika manje pekuwa muratidzwi. Wekuti ndiAsia where that's where pakauya conversion yangu. Kuya kuSDA now. Saka question handinayo, sorry Ziko ndakutora chigaro chako. From Rabashanda yechipostori. Pamakanoenda kuSDA makaramba muchirwere ndimi idzi. Now kuSDA now kwane nyaya dzako man. Ndozvaita kuti tisvike panapa. Because now we need to understand. Yeah. Because pataya kuSDA, yes, they believe because I'm representing that party, believe kuti matongues ari. But what we then see from the writings, zvikuita sokuti pane kuita kwakuita tiche ma questions manje kuti maybe probably the best way kuya background kwakubvunza wari mazviri, so that one understanding. Sapatina ndikuona kuti kwakamburi kupa chikafu chaidyiwa nana Nebukadnezar healthy.
saka pandiri kuda ndeapa pekutanga imimi makambosvikire pakutaura nematongues uye experience yacho kuti ndakutanga kutaura nematongues yakatanga sei like inini kuti ndidzi ndatanga kutaura nematongues takaita holy spirit session kuzayo jana mandasimudza maoko pananzi zvangouya apa pako ndozvaunotaura. Yeah, but I think also I need to put a disclaimer. I'll answer that. Because when I'm here, I'm this SDA. Of course, but you know, church politics. So you understand that it is. I am not as free as you are. Hey, but church. But I'm actually trying to present to you what Satino did from where I'm coming from, so that you also appreciate as we read the Bible. And but now. Ndiri kumasowe zvazviri easy kubata matongues because unongochifamba pazviri kuitwa. So by listening, unzo zvakutaura hanzi iwoka mwana wako munyowani ane 6 months ukamuendesa kuRussia ukazonomutora after 10 years asingataure Shona, even iwe uri muShona, because language yaunonzwa ndiyo yaunotaura. Saka wakwazotaura nendimi dzengirozi usati wambodzinzwa. Usati wadzinzwa. Saka ava pavaifamba madzibaba vakarira vainzwa kurira. Saka pavakanga vakutaura ngakurirawo. Saka isi so zvakauya through kuteerera. I don't know kuti vanhu vazhinji vanodzidza sei kune mamachechi uye, but nekuteerera dzichiitwa nemuprofita dzichiitwa pakunamata pachitovhurwa munamato, you see akataura achida kuprofita, then ndipo uri kupika. That's why it was important kufamba manje pamitumi mitatu iyi, because iwe une process yava kutofambiswa kuenda. You are being initiated kuenda pane another stage. So unofana kufamba so that you learn. Kuitira kuti maybe if you are released, uri kuziva zvinoda kuitwa, uri kuziva language inoshanda. So ndakawana matongues through. Saka maybe pamwe ndo matongues andakawana ini, because matongues angu neabagote zvakafanana. Hazvifanani. Zvinosounda kunge zvakafanana, but rank yababa guti yaya Zimbabwe isati wana munhu asvika rank yaya. Saka iwo manje kuzofanana aiwa hazvifanani. Saka ndimi dziri trick pakuti iwo ukati rerererere avoti rererere indoti rerererere kana dzako ngochiti Mwari ndipe bhutsu. Even isemurerere naava hazviroti avari kuti Mwari ndipe bhutsu. Saka ndimi adzitranslate dzinointerpretwa. Takatranslate wedhere kuti father kuZimbabwe it's baba. Ndikati father it's baba, father it's baba. But interpretation every 1 second meaning inochange. Even yangu ndaramba ndichiti rererere for 10 years, but every re akasiyana newautaura previous. Saka baba guti wakati shikimanda shikimanda, iwo kuti shikimanda shikimanda hazvifanani. Because ngiro dzikutaura nababa guti iwo wakataura nazo zvikova. Tinoda kusvika ipapa pekuti matongues ekudzayo jaka anenge ari murondoko riandere katsandaka haya wese wataura riandere boko shoko haya. Wenda matongues kana kuspirit embassy libra kazonte kia chaka wozoenda kune egafa province Ayo. maomba mbambaira bondi nokubhena. But do here. Andotyisa kutedzera. Vanhu vakatadza, you know, so that's why we're so excited to say, let's go and hear from ourselves. If you said kuti ndechimbotsvaka kubotrain, No, was that really? You can't be on the pulpit and play with people's souls. Okay. That one is a must. Don't want to koborane pana babati kana watofika pa outa pa inzvimbo tsvene haitambwena. Ndopa example. Ndakarwa ndimi yainzi Mbambaira station Munangagwa chichi bondi nokubhena okunzwe next month yacho pandanona mukuru wenyika kwete muState House muZimbabwe House Mbamaome ndichipinda mukuru chaakatanga kuti wanzo wachikera ndikati ansati zvikanzi muigire Mbambaira ndimi yati Munangagwa yati Mbambaira yati station Prophets mupe Mbambaira. Hamuna kuona video ndio mama makapfeka floral Gucci floral ya 20,000. I know. Vandatanga kuti Mbambaira ukunzwe next month yacho bondi richivara Anglican economy finance yeZimbabwe batanga usumuka. Saka it's not a coincidence I was interceding for Zimbabwe. Mabata zvautaura. But ndimi zvadzinozoita ndimi adzinzwisiswe nepfungwa dzevanhu.
and ndimi kune ndimi dzevanhu kwoita ndimi dzengirosi. 1 Corinthians chapter number 13 verse number 1. Yeah, though I may speak with the tongues of men and of angels, without love I'm nothing. Ndimi dzevanhu unotaura mawords evanhu. Unotonzwa ma-American achitaura kana Shona words. Unotonzwa kuti mu-Russian achitaura Chinese words because ma-tongues of men. Ukaenda pa-Acts chapter number 2 zvinonzi vanhu vakashamiswa kuti vanhu ava vasi veGarirea. How come we are hearing speaking in our languages? Vakatonzwa vanhu vachitibubunya. Kati iyo ishona irurowe. Vakanzwa mumwe achitikufuka zvikanzi iyo chisalenkiela language kurohwa kapa. Vanhu vakatikufuka mbere. Aiwa, ndatangira apa gafa. Tinombovati gafa because the idiosyncratic. Gafa prophet passion Java. Saka you call munhu zvaanofarira. No, my birthday in 2013 I reached out to Winky. Winky about when they try happy birthday chichi yes gafa chichi ndo pazvatongotangira. Akangonditi gafa. But I don't idiosyncratic. So idiosyncratic totangira apa. Imimi tozari muri profita. Makadanwa kuva muprofita from a very young prophet. From a very young age. Zvakasiyana international local ndi apa. Amazona Jacob. All right. This one said na Benjani Mwarwari wemchechi. All right, international prophets. Kuti mutangoita nematongues. Zvakatanga when and how? Inini ndakatanga nichiona ma-angels. Ndakakura ndichiita zvakawanda in the prophetic. My tongues was my biggest hindrance. 2001 I tried. 1999, 2000, 2001 zvichiramba. 2002. Pananza Pastor Rambio. Pastor Peter Rambio, Assemblies of God, was my pastor since 97. Bamnini wa Pastor Rambio. So, taenda church kwakwe. Ati mudiwa, Apostle Java, Blessing Rambiwa, chikuru chedu chocho. Vamwe wese vakatanga kutora matongues. Na Prophet Nicholas, everyone. Ndindega manje. Asara, zvairamba. Because ndaifunga manje. Ndamuti kuti matongues pa mwe mchena achava pa nditi kwi. Obva ati muromo wangu. That was zvairamba. But ndechomonzwa kuti ndabatwa na mwe mchena kuti nditaura ndaimirira kuti iye ataure. Ndamuti kuti pane voice chabuda and stuff. So zvairamba 2002 tatakagara Apostle Java, my elder brother, and my other elder brother, Prophet Nicholas Java. Takagara, we are just talking. Titongotaura sizvandukira ndataura katatarakatata. Ndotaura mashona with takatetereketete. So Prophet Nicholas picked it. But zvikanzi keep speaking. Rokototora katatata. Ndakatora usiku wese baba. Ndakuti ndakamira zvongonasazodzoka. Zvikonamba zvaenda. Makusendi chimuka futi ndarara. Rokototora bakatatara from there. Tangotora matongues. Then later on, Apostle Java wakadzoka kubva kuchikoro 2003. Matongues edu anga ari marakatata ndo anga ari matongues edu. Apostle Java then came. I still remember his words. Wakati Vaden, Vastic, Hawk, Divine Station. Baba, takamirira mubasa kuti apakurwa ndima. Muna kutaura naMwari. Yes. Vandafekti kana kuti aMwari anjatora matongues. Kuti umwe muna kuti Vaden, Vastic, Hawk, Divine Station, closed in vine. Ndakangotsanya ndikati Mwari ndoda ndimi dzakaita so. Ndopakazoburuka ndimi dzandorwa mazuva. Time iyoyo kwakusati kwaneimba mbaira bondi ndokubhena mairi wadzipi. Iyo aya maVaden Vastic. Okay, fine. I understand. I hear what you're saying. Yeah. Then there are questions that I have probably. Yes. Of course, tinema matongues arikunzi ingirozi. I think Bible then Twitter I know Bible. So now, are they also false tongues? You see, so how then do you... My tongues don't break into pieces when I teach in prophetic class. We break my tongues into my dimensions. Ekutanga kuna no my broken tongues. Yeah. Akafani broken English in Zimbabwe. Church kwa magaya bana kabuda achirwa English. Mwana wacho. Akati hanzi. I can never unstoppable. Something like that. I can never be unstoppable.
adati andimisike I'll never be as zvikanzi I can never I can be never be unstoppable. So it's broken English. Handiti. Ariko kuti mumatongues. Chinoita kuti vanhu taure nema-broken tongues. Yekuti munhu ane experience yematongues. Then munhu ari muchivi. Then munhu has connected naMwari. But adoda kutaura matongues. Saka anoenda pama-words aagara nawo aya ekuti rabashanda tongoti akadaro. Anotaura anogona taura nomweya mutsvene anogona ari broken. But hauna Mwari. Uri muuore. Wang'ora Maxine. Utobva umba kwechipfeko. Obva uya muchechi mame. Because ngonzi ndiwe leader of prayer. Wakuda unorepeata mawords. So you are breaking my words. Because kutira kubatanidza zvaunoziya. Hapana Mwari, hapana mweya mutsvene aripo. Broken tongues. Hatingati ma-false, ma-broken. Then kozoita ma-fake tongues. Asataenda ku-false. Ma-broken ndiye munhu arorama muchivi asi achiri kuda kutaura matongues. Kozoita ma-fake. Anosvikira kuna Mwari ma-broken tongues. Because anosvika ese angori namweya mutsvene. Chisina mweya mutsvene hachisvika. Kungotaura gibberish. Yeah. Echitu ma-fake. Asati asvika ku-false prophets. False tongues. Ma-fake tongues. Ma-fake tongues ndekuti ndinotononyora manje. Kuti shikimanda hedende chakamana jumenda shendende sichichichi ndo makrema. Anditi munhu otoenda pamberi pechechi anoti shikimanda ramande jegenende ari kufeka. Iye andoziva kuti hapana Mwari. Iye andoziva kuti hazvina. But anoziva kuti chechi andakuendera ndo language yeko. Saka ndikasarowa sutu ndikasati shikimanda shereni chichi hazvibude. Ari kutofeka. Iye mupfungwa makandoziva kuti ini nditotsotsa Unyebera vanhu. Chifake. Ma-false manje ndekuti kuna John kunotaurwa kunzi hanzi John grew with a strong spirit. Ndo panobuda ma-false prophets. Ndo panobuda ma-false tongues. Because zvinhu zvamwari kana zvinhu zvemweya hazvipiwe kuna evangelist kana kuna zigo. Zvinoiswa mumweya. Mwari anotora zvinhu oisa mumweya. Prophets dzinoiswa mumweya. Ma-tongues anoiswa, ma-miracles anoiswa mumweya. Munhu ane strong spirit even asina mweya mutsvene ane access kunotora. Akafanana ne-strong antenna ye-wifi yekuti uri uko unoibata. Yeah. Saka iye ane ability yekuti Moses ana Mwari chaiwo. Otora miracle yekuchinja tsvimbo kuita nyoka. Hainopiwa kuna Moses yaiswa mumweya. Saka paanoihaka paya obva achinja tsvimbo kuita nyoka. Ma-false prophets aka haafeke because kufeka kunyebera. Toti iwe enda pauche wewe. Angopa example. Iwe enda pauche. Gara pauche ndichakudede ubva sumuka ufamba kufeka. False manje anotosvikira chirema chirimo. Because ane ability yekunhonga ma-miracles ari mweya obva atochifambi. But haana Mwari. There's a difference between a fake prophet and a false. Vakatosiyana. A fake ndiye anostager. Vaya vekumutsa vanhu vakafa vari mukofini. Ari kufeka. Then a false anokwanisa kuti kumudzira. False anotomutsa. Saka ndo panoti ma-prophets aFaro anobva achinjawo tsvimbo kuita nyoka. Kwete kuti ana Mwari. Ane strong spirit inokwanisa kutotora zviri mweya ozvisa. Saka ma-false manje munhu wekutoti anokwanisa kutora ndimi dzaMwari. But asina Mwari wacho. Ari false autotora ndimi dzaMwari. Asi asina Mwari. Saka patakuti false tongues ndedzekuti ndimi idzi kwadziri kubva ndiko asi munhu ari kudzibuditsa haasiri. Okay, I understand. I think that's a very important detail because probably kune vamwe vari kusangana nematongues but vasingazivi kuti we are worried necongregation. Not only matongues but nema-prophet. Yeah, we are worried necongregation. More question ndekuti we are worried because kune vanhu vari kuteerera matongues aya. Both are fake, as you said, nema-false. Vachitoteerera uone ma-broken vachitozvitenda. Kuti zvabva kunani, zvabva kuna Mwari. Maybe it's where is the distinction? How then do you, because it's coming from you. You have an understanding of it. Yeah. But there is someone now at church. Because when I believe it on my false, I don't know my churches. There's someone I have at church. Is there in the congregation. My tongues are rotated. Akrim. Aturwa
how then arotouyawo mudhuze as I was doing ndichiteerera wachitaura. I don't know manje kuti handakanga ndichinzwa inini ndiri kumasure akanga akeremwa here, ndo mafokosi acho here, ndo ari truthful here. Where is the breaking point for someone who's just sitting in the congregation kuti agone kuchibata kuti kunzwa mafake or mafalse or magenuine? Is there a lesson iri kutopiwa vanhu? Is there also a teaching under that ningiri kuti so that congregation ine awareness kuti kana ukazobuda ukaenda ini chechi yawaenda ukavisita, this is how you then understand kuti aya haasiriwa aya ndiwani. Ndatini kune munhu akanzwa muchiti ndokubhena ndimi akutsanangura today kuti ndozvazvairiwa mukati zvine zvanga zvitori nedudzi makazorikwa mava president. But kune munhu akanzwa akatrenda akasvikaone kwedu tikatoti ari kuti ivurumo ati murume ari kumhura Mwari. umwe anobva ati mbanje. Asati akambobata mbanje. I think the question then also still remains kuti for someone maybe anotenda matangs iye anofanira kutaurwa, anoona sei kuti pana pakukeremwa pane here chinokubatsira kuona, or the deception remains? Matangs futa ane madimension pa 1 Corinthians chapter 14 panoti uyu anotaura nendimi haataure nevanhu asi anotaura naMwari, mumweya anotaura mamysteries, no man understands him. Saka matangs ako haasi kutinzwisane pachedu. That makes it kuti imimi muri one makutaura nendimi ndedzenyu naMwari. Mukada kutaura muchechi pana 1 Corinthians chapter 14 panoti nyararidzwai, miswai. Panongoti shikimanda baba hanzi munzi mukuru mbogara pasi. Asi kune matangs anozouya pa chapter number 14 verse 5 anonzi ngaachidudzirwa kuti church ive edified. Iwa ndo amunokwaza kutaura pamberi. Ndo akuchibvunzwa kuti toziya sei kuti ayaya ndaMwari here, mafusi here, mabroken here, machiya, because ayaya ari kuti makati shikimanda uyobva ati Mwari vati zvakati. Iyi message kubva kuna Mwari iri mulanguage yaMwari yozodudzirwa nesu kuti iuye kuvanhu understanding yacho. Amema babata. How then do we know kuti izvi zvina Mwari, izvi hazvina Mwari? Number one, it's never about how they sound, because they can sound like it, you are serious. They can sound like they are not it, you are. So, the Bible says a carnal mind cannot grasp the things of the Spirit. Saka, iwo individuals emwana we church, even atanga kuya nasi, unofana ngotora nemweya, unochikonfirma mauri kuti ava ndemwari. Spirit of discernment. Discernment of spirits, not spirit of discernment. Discernment of spirit. Spirit of discernment, mweya kupatsanura, vanhu vanodivide our. But discernment of spirits, kupatsanura kwemweya dzakasiyana siyana. Kuti iya mweya chine, iya mwamwara, uya munhu. So it rests to individuals. Yeah, munhu anofana ana Mwari pachake, because chinoitika ndoti ava vanoona tata izvo zvanditi vari Mwari. After 1 minute voti kuti tata asatani man. Ndosvika muone kuna Matthew paipa Peter akabva ataura zvikanzi haisi nyama neropa yazarura, ndiMwari Baba vazarura paudenga. After 6 mavhesi ndobva ataura zvikanzi you get behind me Satan. Ari Saint Peter. Saka mufundisi chaichai anogona kuti shekimanda. After 10 minutes panoti shekimanda Satan. It's very possible. Saka the best option mwanosangano nganamata kuna Mwari ega ota Mwari maari pekuti pakuparidzwa anonzwa kuti ava ndimufundisa kutaura, apa pandiMwari akutaura, apa igosipi yakutaura. Zvinoitika mafundisi angu azonzwa gossip oningirikira. So it needs you as an individual unge una Mwari, ova ne gift of discernment of spirits, oziya kuziya kuti ava ndiMwari ava vasi Mwari. Because pamwe pacho ndiMwari vanotorowa for 4 minutes. Patakunosvika ku 5 minutes munhu apfurira. Mwari vapedza. Saka that gift we open now kuona kuti apa Mwari vamira. Ladies and gentlemen, muri upaona panzi unofana nge utori naMwari mauri. Zvezvo ya madziviro atunoita kuti tiri vana vaMwari, kuti the Spirit testified in us that indeed we are the children of God. I think that's the same thing. But what I would now want to
ask prophet manje is mataura emi mukati panotaura nematongues unonzi wemiswa uchingotanga kutaura level rematongues kuti unzi panofanira paine munhu ari kuinterpreta matongues but izvezvi mumachechi we are not seeing that especially ma-Pentecostal or charismatic yaculture ari pano ari riya ndero yaculture ngoti munhu akanzi leader ndasichongobata mai hapana zvaari kuita munhu uyu ari kungoti ngatinamatei in another words it's a message ngoti ngatinamatei but iye haana zvaari kutaura kuna Mwari yatongo culture. You know, culture is when we are controlling God through our system. Takuziva kuti muchechi medu munofanira kutaura nendimi, but remember kuti zvitanga izvi mweya mutsvene ndiye anodzika vanhu vorira vanotaura nendimi. Yeah, mweya mutsvene anotokupai language yekuti mutaure musi uwoyo. But this day yaculture manje yango kuti kuchechi kwedu tisu tinoti ririri, kwenyu munoti rerere, kwava vanoti kikikiki, ava vanoti izvi hatitotaure nendimi dzacho. But the basic is zvinhu zvasi zvedu ndezvamweya mutsvene. Saka ndiye anouya nazvo otipa. Kana atipa kana zvamatiri ndiye anotibatsira panguva iyi. Zanzi we don't know how to pray. Romans chapter number 8. We don't know how to pray as we ought, but the Spirit of God help us in our infirmities. Saka ndimweya mutsvene akutotibatsira. But ya religion manje yakungoti takaba takaba tekebe kudubu yatongo ndimi even pakushaka pakukabura. I'm telling you. I'm serious. But I'm not serious. Alright, imagine no one did Mwemchena anotodiwa bedroom ndani. Andiwa bedroom. Anzi na Bible kana masvika nguva yekukabura namatai kuti Satan asazowane mukana. Ukabura kwenyu baba. Satan angonopinda ukabura. Unaona munhu akufunga ex wake. Ayo handa kuti vanhu ngavarowe ndimi. But ndati kune vanotorwa ndimi mubedroom. Zvandoziva, zvandototi Mwarika anofanira kuti hasha. Ndezvekuti vave vanoti vachikambura vanenge vachiti Jesus Christ. Ayo Mwari hapana kuti hasha. Because language yemubedroom Mwari akati hanzi the bed is undefiled. Zvamunoita imi mhanzi ndezvenyu zvamada. Umwe anogona kutokanda ABCDEFGHIH arimo. Auzire. Umwe anotaura mawedzi ezviri kuitoitika ilanguage yemu. Saka imimi kana muri wechechi hamuchatochi Satan. Makutochi Jesu wangu mberi. But that is so. Maybe last one again. Ndikupe mkana. Then ndobvunza whatever. Alright, okay. Pamatana nawe kuti even pakushaka munhu anogona kungataura matongues. We are seeing it as a culture. Yeah, just Pentecostal church. Not pakushaka. Pakushaka ndirakupa. Because anyazoziva nyaya dzekushaka ndichiri mudiki. I know. Very innocent. Vachirowapwera. Sa innocent kuve. Anyway, pandoda kudzoka ndeyapo. Kune vanhu vakutaura matongues. Tomboti ari kuvaka. Riandolo kosandaka riachiisa zvidhina. Riendele mondoko ari kusakura. Riendele tikutaura nyaya shandakalama. Matongues here kana kuti chato chijairira futi chamamuchaura chekuti it's now culture. We're just speaking. Inini chandoziva ndechongoti zvangonzi Mwari havagoni kuti bhiridha ati kabada achivaka. Kana kuti gora kana ari kurova mubedroom asati kiridi. Tikangoti havachazi Mwari asi Mwari. Nokuti Mwari haana chaanotadza. Anytime ukangoti Mwari havadai so haachazi Mwari. Because Mwari haana limitation. Isusu pfungwa dzedu hazviite kuti uri kubvisa bhurukwa woti ngarada hazviite. Pfungwa dzinotoramba kuti aiwa makutamba neizvizvo. Bhiridha zvake ari kutoriwo shaba kotobo shkaba pfungwa dzinoramba, but hatikwanisi kurestricta Mwari manje. Toti Mwari havazvigoni. Mwari anogona kutozadza munhu. Kuna Numbers kwake unoona kuti Moses akunodivide spirit yake to the 70 elders. Kune varimi vaitorima nemakecho nemapadza. Vava kutanga kutoprofita. Vachitorova badza.
Saka we cannot say birido usarwendimi pakuvaka. We cannot say kuti guest ari kuswima ngaasarwendimi achibva kucha. At the same time akwaso kuti iwo kana uchiba usarwendimi mukuba mako. Because tengeta kuti Mwari vane restriction kana takuisa order kuti Mwari chiita kana muri muchechete makabuda dochimirai. We can't. But what I know is vakawanda vakurwa broken tongues because church jairire chango ndikuvaka rabashederedebo ndiri kuzvaka rabashekerebeshe yachijairira hapana Mwari hapana. But we can't restrict kuti Mwari chimira ine kuti ndakuwaka saka kwasotora ndimi dzadzi. But ibana nditeka pfungwa kasina musoro kandaita pamamfitara kuti even mubedroom usarana mwana kupinda ndinoona kuti Mwari futi mubedroom akana kupinda achitoona zvinenge zvichiitika. Vanga vari mubedroom mukomana achikambura munoiziva here. Mwari akamirira kuti munhu achikanda mmodzi aitoti pazvari kamwana maybe kaprofeti kana kaevangelist kana kapresident amen mukomana mbazvomora Mwari bvatsamwa. Mwari anga arimo mubedroom achiona mbeu yaraswa pasi bvamuti lam akabva afanisa. Yes, onani yani. Abafire pa. Akamwandira vanga varimo. Because mere dzidzise vanhu zvasingazenye bedroom. Mchazouya. Kuyidare remachini. Sex is not physical. You go kunoita sex nemukadzi because physical body yake yakudhonza. Pakana kurara naye haisi body yako yekurara naye, isoul yako yekurara naye. But soul yako paikurara naye, spiritual realm yaro alert. Madimona anenge aripo ngiro dzedzirimo mubedroom. That's why pachinchina mateto musape Satan mukana. Because arimo but musampe mukana. Because it's solical. Achapinda mfungwa dzenyu muchitokwamburana. Saka ndosikati chinzi mechi. Because panoitwa mechi pega pane vanenge vachiona. Mune musonekwa. Anyway, ndatizoke panyaya yematangs. Nyaya idzi tauramba tichitaura nyaya dzesex nature because pauya mweya wekukambura. Alright. Yeah, I know. Yeah, I think it's. Thank you very much. I think today, since it's falling on you, Nyema tongues, there's something that which I think is crucial for you to answer. Kana tikadzokera back mu church history, I know kuti tatina matangs akataura from the time ema apostles. Pana Acts chapter 2, I know tina Corinthians iri kutaura kuti matangs. I think we chapter 13, even about the tongues of angels, who's without love, or it's like a ngwere. Now, but now we see that my tongues are my modern tongues today, are today. There is no evidence, or maybe biblically, where you see, but kind of an acts, you've confirmed to another language. We see also Corinthians chapter 14 iruti kana pasina mududziri uyo anotaura ngaagare pasi anyarare. Pari kubudza kuti pana ari kutaura matongues ayo. So now ukafamba muchurch history unoona kuti this thing has been silent until 1901 pana Charles Spurgeon Azusa Street. America. Parotanga manje. Parotanga manje movement. Yeah, on the Pentecostal today. I think do any prophets, do any apostles, and I think that's why it's crucial because when you go back to my churches are Protestant church like Methodist. I know because no one mode which you are Pentecostal like where also divided into two. Divided into two. Our charisma. When you go to my Protestant churches, you wind up go Methodist, you wind up go Anglican, or wind up go my Baptist, you don't find. I know my churches are awareness. Because Pentecostal movement, you don't find this charisma speaking in my tongues. You start finding them, but through Pentecostalism. I think that's why you also. I know I'm coming from Adventism. It will tango in the early 1800s. Before 1901, Charles Spurgeon. So, where is the breaking point? My churches are. Or I miss something here.
until pauya Charles Palmer pachitanga Pentecostal movement. Yeah, because Charles Palmer ndiyati we need to be in spirit. Because anga achiona machurches aya. Then Charles Palmer there's something that is missing. Then atanga this nana Agnes Osman power kuti chikoro chavo is we read how it started. So mubvunzo uri kuti machechi aya imi kana mukamaona muri uko, what is the feeling? Pane here something they miss. Is this really important? Speaking in tongues in this way atiri kuona today. Ano chipostori chazoona John 1931 chipostori history yacho inoti rebei because vanhu vaita zvekusvikirwa kane mudzimu handiti ndokubva ana David Livingstone vauya Victoria Falls kuya vanhu vanga vakuurayiwa manje because vaibva vaprofita kuti varungu vachafamba so vanhu vanga vakuurayiwa vachinzi mawitches. Chinamato chedu chaicho chechinyakare chakunzi mawitches. Saka the only way yekuti tikati yaka ngatipfekei magemenzi white tonzi tiri kunamata ndokunosvarwa kwakaitwa chatongoti chiwano chakanopfekedzwa nguo chena pacharohwa ndo history yechiprofita yechipostori because varungu vanga vanyanya. Ndakatoudzwa namukuru wangu wamwe anonzi vaJulai moyo vachitaura history yedu isusu yechivanhu. Ndapinda nemwana wangu first born Zimbabwe agona shona zvikanzi Java usadaro ziya kwatinobva pandatanga kudzidziswawo namukuru anorera achitirairawo semayouth avo. Saka point iripo ndeyekuti chinyakare chedu chine ndimi dzadzo. Chivanhu chine ndimi dzadzo nesvikiro yadzo nemweya unotaura ikoko achitoprofita kuchivanhu. Okay, that's powerful. Kune ndimi dzekuchivanhu, kune ndimi manje dzekuchipostori dzekuti tichiri kuruwa chivanhu but tachizonopinda muri muchechi but aramba bhaibheri because tisi tikuziva kuti isusu tiri kubva uku tikuita chivanhu but imo macho bva mazvarwawo vamo vakazonoita nguo dzeredhi vamwe vanobhilivhawo bhaibheri vamwe vanongotaurawo dzemubhaibheri vamwe hatodi zvimunzwa zvemubhaibheri chimunya bvadzano. Saka kuchikura ene handikwanise kuti chivanhu hachina Mwari, handikwanise kuti chipostori hachina Mwari, handikwanise kuti vekatholika vana Mwari. Indoziva kuti Mwari ari kwese. Asi ari kwese rezveshowa kana kuti mune muchida kuva political Mwari atori kwese mukuru. You find kuti maKristu achati inini kwedu isusu kwaAssemblies of God kwainzi kwandomutera kwatakakurira taiti tisu tega tikuenda denga chechi yedu isusu. Mamwe wese varwara ukangorwara rasta uri kuenda kuhewa, ukapema musoro uri kuenda kuhewa, ukapfeka mawachi uri kuenda kuhewa, ukaona TV uri kuenda kuhewa, ukapfeka jini uri kuenda kuhewa. Kwedu ndokwega kwakuna Mwari but mukuzungukura kwangu inini personal ndakazoona kuti Mwari ari kwese. Mwari ane wisdom neadministration yekuti kune vanotoziva kuti pfungwa dzavo dzinowirirana neSeventh Day Adventist, dzimwe dzowirirana neCatholic, dzimwe dzowirirana neProphetic, dzimwe dzowirirana ini chandaida mazuva ndakamboenda kuSeventh Day Adventist masmart nemusic smart nemusic pandakazonzwisa rwenguruve Andopirapo. Nguruve mdani. Nguruve. Zama ine excuse yandakazova pandakabva naenda kumfakoso. Ana excuse yandakazova pamai ndakazoti mati pana elder wakaenda kumba kweH. Saka vapedza kushaka H rawo. Mbavanzi pane nyama katakuya zvikanzi handidye bhuku. Zvikanzi H but ungochinidya. Ndiri nyama yenguruve. Omiti H ipopo. Handisi kuti vanhu vekusende vanodaro ndikuti kune wamwe nhubu dzedziriwo muchechi dzadzanasotendoka. Asi chichiri nani muvhangeri kudya poko kana kudya nyama? Kudya poko kana kudya nyama? Nyama yakaita sei? Poko inyama. Kambura. Kukambura nekudya poko. Kazhinji.
Mubvunzo wako. Ngatojambe. Kazhinji kana Kuti most of the time, doesn't matter kazhinji. You are a journalist. Journalist. Not journalist, you are a journalist. Mubvunzo wako ipo. aya ndiri kuti hangu of course pa iyoyo of course I understand yawe pandiri kuti kazhinji azviite because kurambidza kudya zvinhu izvi hatita mboshitaura pane mungu kurambidza kudya zvinhu izvi zvinouya nediscipline baba saka ukazomuda kuti adzi usadisirepo iye achida kudya munhu pana kuongororwa mandodzano echechi zvinovumba munhu kunzi anzi munhu waMwari kana kuti wekuchechi. Perseverance, self-discipline and self-control. Unokaita zvinhu 3 izvi even kana uchimhanya kumasports kana uchitamba bhora kana chi ndo zvinhu zvinopa vanhu success. Yeah, I think Pwana highlight that pana Wakorintho kutanga chapter 9 anoti amuzivi kuti vanoita nhange mutange vanomhanya wose but one achapiwa prize. Anobva kuti mhanya yose izvo kuti muwane nekuti vanoshingaira mutambo anoti vanozvidzora pazvese. Zvikanzi ine handimhanye semunhu asingazivi handirwe semunhu anorwa mhepo but one thing I do I discipline my body. Ndingofambe ndichidya. Because discipline I think iri more crucial. So munhu akatanga kutaura zvokuti anzi nguru handidyi. Asi ndo pandikuti varume vekukwese kuzonyanya vekuSDA nemapostori anogona kutoti inini poku inini discipline anoona asi akachisvika panyama but because iwe unondiziva you see because pane mweya wekuva self righteous watinofana kuwanawo even ndiri pana maSD anenge achiti marufunga aratidze kuti mutsvene ipapo so because I want kuti ndivafadzire avere yauri kutaura iyoyo but ndiri kuti listen ndiri kuti saka ini ndinotaura I don't know kakanaka kachibatsira podcast but ndiri kuti but ndiri kuti listen ndiri kuti perception even ona utiona now because vanofana that's the problem yakaita Jesu nevaFarisi because now Jesu ari kunoenda paari kunosvika manje ava nechavagadzira chakuti ichi ndo chinonzi chitsvene so kuti uyu mukomana kana achiti abva kuna Mwari zakiurudi kupfambi inonzi mera kuri kuregerera vanhu vatatu vabata vachikambora seiwo usina kuti timutakire mabwe hauna kubva kuna Mwari. So saka munhu anogona kuti achitoziva kuti ndiri MHDA ende anoziva kuti munhu ari kukambura naye anoziva kuti ndiwe kuchechi saka kuti aubva waitawo mhedheni pese panguru ini aiwa patire kuti asi panguru eka cheoeza pese kuti amenzo nguru uri izi kugunda wenyama munhu anoponeseka I think munhu anoratidza zvaari that person ari easy kuti Mwari adhile naye pana kuti the other time ndine shoko randaukanda kumaSDA. I was shooting series yangu iri kuenda paNetflix manje saka ndakanzi gara wakadeswa movie saka dzakaenda nekamera mberi pazandirowa padzaenda paside anzi ndadisa movie andaramataida pazandirowa padzaenda pazandirowa kwese saka kurwa neconfusion padzazondrakidza baba shoti rakabuda pabumawani but pamwe pacho ndaiswa nafesi yangu mandana godzi ndanga richiwenga aisambona but message iri kuti akarwa kwesa neti baba buda shoti rakanaka. So you'd find the argument inozouya mande yekuti kune vanhu vanoti Mwari ana godzi vari kumashure vanoti Mwari ana mhino vari kusaidi uko vanoti Mwari ane nzeve ari kuona nhon'ona ni Mwari anechi ane nhova manzandisi saka point iripo ndeyekuti I'm the same person but everything was changing. My angles aichinja but ndiri same even ndarowa nhova ndini but wasamboona kuti ndijavha wangoona nhova yajavha umwe wacho wangoona godzi wosaziva kuti ndiani kwakagara pangoona ndirasta palozoti ndiani
So the message andina ku-SDA ndeyekuti the world is changing. God is the same yesterday, today and forever, but in an environment that is changing. Kuri kuya marobots anenge achizvara manje. Toti mimi mukadzi wanyangwana kuti haini musana wangu handichakwanisa ramba ndichizvara. Muwirirana motora mbeu nezai rake moisa murobot. Robot rototi gwii rozvara mwana after 9 months. Mwana chaicha a human being otozvarwa. Ndio zviri kutoitika izvozvo. Vamwe vakadzi vanoti ndosenza stereka nomwana kuti ini ndokoda bondeka 1 per month and stuff. Marobots anenge achito achikaburu ari kuuya. Vamwe vatoona kustedzo atokaburu and stuff. Meaning the things of this world, everything is changing. God never changes, but things are changing. Sekuru wangu ndinoita zvechechi ndakanoona vaigara vachinditi waenda kugomo indena maita motera but waenda kugomo pozvaibviri kuti mwari anoburika mugomo vaisaziva kuti zvinhu zviri kuchinja. The point is ndakanowamutsa kwawakafa sekuru wangu hakwanise kuansa kuti toita Senator Delicious apinda muchechi murumere mukadzi ungochani anogara kuside kupi ndo zvatava kutaura kuti anga ari murume but enezve ane achinja handiti. Saka church inofanira kuchiadjusta into church yangu nanhasi aipfeke jini yandakakurira anonzi masatani. Ndakuramba kuadjusta hauende pafacebook church yangu ndosandiramba ichiitaura because havatombondiona amena murupabata. So things are changing. If we don't change tichaita sana baba wedu ari stick to whatever, but vanotanga kuzvininipisa kuwana wavo kana yasvika nguva yemagadgets because havana kuadjusta kuti vazive kuti iPhone inoitwa sei, Samsung inobatwa sei. So I think kuti 7th day ini ndotoona naMwari muzhinji because ine mutemo unotoprotecta vanhu vakawanda mavhejini kana vada kutotsvaka mavhejini vanoenda kuSDA because ndo chechi chine umwari wakawanda wekuti vanhu vanokura vachitotya Mwari nekutya mutemo wechechi vachengetwe murayiro vakanasochengetedzwa. Saka ndinotoidira all those stuff but ndinofungidzira kuti pane machanges anofanira kuzoitwa kumberi kwakafanana nenyaya yekuti makarova suite nyumbani magara papodcast vanhu vakawanda kutoziva SDA because of you but tingode mamuri 100 ana evangelist vari 100 kuna umwe elder unorwa maglasi wateta nzori anonzana so ane maanswer fungode mama ne umwe 100 wakadaro ngufungode mama ngoita kana kuti chi department kana kuti chinonzi chiko chi leadership role chema evangelist akada sema elder akadaro anotopiwa basa nekutonzi ava vanondorana social media from everywhere chi. That's a fair argument, yeah. That SDA becomes a different change because it's just like SDA tofunga akapela tofunga masutu tofunga uno nemtemo yeah but kuti tisumukota kwenda kuSDA panonetsa saka panotozodiwa adjustment yekuti iko zvinezvi yangu social media yakaprofitwa kuna Revelations 11 social media. Yeah. Yakanzi 2 prophets will die. They'll be suspended in the air for 3 days. And all nations under the sun will be watching them. What does that mean? Vanoona se. Uri ku China yoga suspend vanoona se. Kwa America nokuona se. Ari ku Russia nokuona se. That's social media. Saka tamazwe kupedzisira. And social media has become the biggest pulpit. It's the devil's pulpit at the same time. Amena more babata. But we need a voice because vana vedu vakunoperera ku social media because ari kuinspire nemunhu akapfeka ndwindo akadai hakuna evangelist abuda akarwa sutu akadai. So I would think that's authority or power or anything to say about that. But tichisvika mukuclose the subject yematongues iri very broad zvokuti tatosvika in these subjects tochuchunza kwamuri muvhangeri munotaura here nendimi izvezvi not kudhara. Yeah, I think it's important. So that's a very important question. I think it's important. I think that's a good reply. Now, when you come to my site, tiri kuenda nezvinhu zvatiri kuona zvakafanira kuti ndakamboita ticha kuvana ukaita ticha wevana pane bhuku rinonzi nhaka yeupenyu pane parinoti samavara muuzhinji saka rinoti mukomana kana wawanda vanonzi vakomana musikana vakawanda vanonzi vasikana ine painozoti rurimi kana dzawanda dzinonzi
ndimi. Rurimi ndimsaka ndakati how are you, rurimi rwechirungu. Ndikati makadi, rurimi rweshona. Ndikati linjani, rurimi rwendebele. But the three languages are Shona, English. Atachimwe chete ndondimi because mamo uzhinji. But ndikata break down ndinoti rurimi rweshona, rurimi rwendebele, rurimi rwechirungu. But the three languages indimi ndomu uzhinji. Ndikati Juma ndaye pisona mukati mokuyera. Juma. Rurimi rwausinganzwi, rwausingazivi, ndakaronzwa kumasowe. Rurimi. But it's an unknown language, called an unknown tongue. It's not tongues, it's tongue. So, one vanogona kutaura zvatisinganzwi, depending kuti vari kubva kupi. Muchina anogona kutaura language yake Chinese. Ni hao ma, sheshe. Kuchechi kwa prophet kakuneningi. No machina ningati ha. Yes, it's important. But Bible inoti kana kerekesi yaunga. Wakorombe kutanga chapter 14 verse 22 na 23. Kana kerekesi yaungana. Vose vakataura nendimi. Vasina kudzidza kana vasina kutenda vakapinda. Havangati munopenga here. My bad. 1 Corinthians chapter 14 verse 25. Saka iri kuti manje, you see, that's the question. We see vanhu vese vari kuchemera kupinda kutaura nendimi. But my spiritual gifts zvikura kuti hasi munhu wese ari kufana kutaura. Mweya ndiye ari kuti uyu anoita nematanzi, ari kudistribute, uyu ndiye anoita ane masimba ekunamata vanhu vachipora vakondo. So isusu taakuti ini ndinobhiliva kuti patiri kuona matangs handidika achiiswa naJesu muprocess pana Acts chapter 16. Jesu anoti Luke chapter 16 anoti endai muparidzire zvisikwa zvose. Handidika atenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Zviratidzo izvi zvichava navanotenda, vachataura nendimi itsva. Wacharumwa nenyoka havangafi, wachaita zviratidzo, wachaburitsa mweya yakaipa nezita rangu. So Jesu anoti as you go to preach to all nations, you shall speak in new tongues. And kekutanga patinoona ma new tongues achitaura maapostles pana Acts chapter 2. Wakataura matongues, hanzi vanhu vese wakanga wauya kubva kupasi rese pana Acts 2 paya, hanzi wakanzwa wakati vari kutaura vasi vaGarirea here, vari kutaura sei nelanguage yatinonzwa. So matongues handiri kutenda inini, where I'm coming from. Matongues ekuti Mwari anofanira kuti ndikasangana nemuChina ndisina kuchitaura, he then gives me that ability yekutaura neChina ndisina kumbochidzidza. Saka vhesi vana vakorinto 14 inoti saka ndimi achishiradza kuna anotenda asi kuna asingatendi. Iye oti because ini ndinotenda ndozoti gift iriko. Iye asingatendi oti iwe wataura chiChina wakachidzidza kupi? Ndoti this is coming from above. The mweya mutsvene ndiye ari kutaura newe. So ini pandiri confined to matongues ari malanguages atinoita amati maybe prophet ndevanhu. Angels now, angels. I think to me do a trick. Why? Because when I also look and check in biblical narratives, we have language which is one of angels. For example, you see angel Gabriel coming to Mary. Otaura not in his language, but uses Mary's language. Mary, wakaropa fatso pakati powakadzi. Zakaria, uchazvara mwana. We hear that. Patinowana anichonge language yakaita sekashandiswa naJesu pacross, Eloi Eloi lama sabachthani. Then the Bible also interprets that. Zvinoreva kuti Mwari wangu mandisire. Mabanzo era. Yaisiri Greek, yaisiri Hebrew. Because vanhu veGreek vakati ari kudedza Moses. Ari kudedza Moses. MaHebrew vakati ari kudedza Elijah. Zvakanzi not translated, zvakanzi being interpreted. Yange riri ndimi. Iyo manje pakurwa marevelation evavhangeri nevaprofita. We also see Old Testament uses that language pana Daniel panonzi mene take over send hanzi pakatodiwa Daniel akanga aine wisdom of God kuti ainterprete kuti zvinoreva kuti wairo pachikero you found one thing. So hatina dambudziko nematongues of men.
to me I know kuti tine ability yekuti kana anyone ndakamboya zvoparidza muno muSouth Africa. I think this year muno muJoburg. So ina handisi muparidzi wechirungu, you know, tingorwa paridzi weshona. I love my language. I think it's important, you know. Tinofara shona ino. Tiri local based. Tiri papa. One second, ndakuapologize kuna baba waMakandiwo. I think ndakapfurikidza futi ndakambokumbira regerero paimwe ndakapfurikidza panga ndakutaura nyaya dzana baba kufa, ndakutaura nyaya dzana Chari, dzana Muparinga, ndakapfurikidza. Of course I was still stand kuti pana Muparinga pakabhaizika, but ndakazopfurira. That was all. And I apologize. I don't need to look for him ndiwati sorry because ndasina kuvatadzira ivo direct. Ndakauya papodcast nokandati papodcast nasigo saka ndodzoka papodcast paipa nondangowati sorry ndakapfurikidza. Public committed sins. Ndichiri munhu ari kuchinja kubva muchikopo into becoming someone different, a new person. Saka imomo ndo paunozongorasika woswerawo kuti vamwe ndana Benjani mwari wavo ini ndindega ndozadza ku New York or ku UK or ku Australia and stuff. So I want to apologize. It's important. I think you apologize. No. When you see that you made a mistake, it's very important I to think apologize. To them vanozonzwa. I think it's important. I don't know what vachita say, but you and Wamwari, I think they will accept that apology. Well, saka imi matongues, I'm not talking tongues of men, or my tongues that you might speak. No, yes, that's why ndada stress point duty. I ndada kupa example ndakaita muJoburg. Ndasvika, of course, I'm tima local based. Ndasvika with this. I need to be honest. Why should I say ndinoziva zvakawanda? Handisana muparidza nechirungu. This is my first time. Church it's multicultural. In a mixed congregation. Inonzwa chirungu, in my South Africans, all these different people. Then varunditi saboita sei. Ndikati no, inini makandidedza munoziva kuti maitora local based saka ku international muda kuti ndinyunye some necessary. So they said, okay, go. Then I said, Mwari, inini ndauya kuwana. Ndichaita sei. Give me the ability. But give me the ability to speak. That was my prayer. Nditori kuseri kwepoti yangu. Praying. Ndikati makawimbisa ona tasvika. Zvichaitika. Handisati ndambozviita. I'm there on the pulpit. Ndatanga kutaura. Makarova English baba. Ayoka. Ndakakamura yekuti mega makarova. Ndakati kubva ipati ndaita national. Yes. Yeah. Kwatadzoka kuno kuZimbabwe ndakada kutanga kuzama futi chirungu. Ndakasiya zvechirungu. Taura neshona. So you see, I also believe that even if I go to China today, if I pray, in that day, do not cheat. What about what you speak? And open your mouth wide and I'll feel it. So my tongues of men, am in agreement. That's why I was asking also question when a child spam, which is suppose I'm also trying to someone out of research. But where is this coming from? We want also to see also prophet confirm muchinichi mune fiction futi kuna vari kubika matongues of men aungabike shona baba shona iri chii kumatongues of men kuri safe augona kubika China uri pakati pachina vanotaura hachisi language yedu but vari kuzama kubika. But you see, it's also not something that can be endorsed even in educational system. Vanotanzi bolato akushandiswa almost vari haisi shona zvinhu zvatiri kugadzira isusu. They don't know that language. So I think Wabada movement. Yeah. Wabada Devi. Wabada ya dona, wabada ya baba. So wabada ya baba. But I don't know prophet. You see, it's because one is the podcast necessary. It is necessary.
because you can see kuti we are at the end of the day tese tiri kutaura kuti Mwari mumwe chete. At the end of the day tese tiri kutaura kuti we are going to attend that same heaven. Ndika ndiani arikuda kudzidziswa panyaya iyi? Pane pari kusarira here? Kana taenda kumatongues of angels ndataura ndikati ngiro zananzwa inini ndine pamwe mandiri kuona pari kushandiswa language ikuda interpreter zvekutaura kuna Paul achiti kana paita munhu anotaura matongues ngapaita munhu anointerpreta kuti kereke isimbiswe. But asiko kuti pari kutaura prophet kuti aya pane patinotaura nematongues aya tiri kutaura tiri muspirit hakuna anogona kumanzwa. Iyaya ndovari kuti iyaya manje kune vamwe vanomabika manje because ayarudza ana interpreter interpreter hanetse because ndiripo kamataura ndiwo ndatongoudza vanhu kuti zvavari kutaura vari kuti zvakati ana kutododzera kuti avo yari kutyora ndimo kutotaura aiwa no zvavari kutaura zvazizikanwa izvi aya akanaka because interpreter aripo ari kutiudza zvinhu zvatisinganzwi kuti tiedifaiwa. Aya vanhu akanaka because tinoigona kuita research totoona kuti munhu anga achinyepa here because we can do it. Aya imumwe aya ndati profeti wati ndakamataura wakati ndokubhena umbambaira ndiwo watoti interpretera nhasi pari paakataura isusu takati panzi chii and he said nanhasi munhu wese nyama hamanzwisisa. You say what if we need hatinoda kupa platform yakaita sanhasi kuti tikurukure tichibvunzana vanhu vakaita zvakaita noizwa hapana akamboya akati prophet what does this mean in the Christian faith? Also kune vanotaura nendimi nevatumwa one here something to say about the tongues. Can they confirm also maangels aya ane malanguages anosiyana here depending kuti ari kuburukira kupi? In America ari kutaura here nendimi idzi maybe ndo zvachibvunza kuti iwe wati kuziva jakuna baba kuti that's the only worry I myself as a preacher of the gospel have because handisati ndamboita experience. But I wish kuti nditosa Daniel kuti pane pataurwa zvinhu zviri kunzi zvabva kudenga because Daniel aibva adedzwa otosvika kuti musanetseke language iyi because vanhu vanyorwa nemunhu waMwari zvinonzi zvakati mambo muri kuudzwa so and that night King Belshazzar was destroyed. Akatonzi iwewe nhasi hauchatopedze zuva ranhasi ndozvanyorwa. So you see Daniel was so wise to that level. I think also tinosarira so it's up to prophet and other prophets and apostle today kuti wataure watibetsere manje kuunderstand kuti inzwise kuti saka are we able then to say are we able to tap in that count it remains to him kuti wakati ndikudai should I also listen ndifanira kunamatira kuti Mwari chindibatsire prophet ndinzwisise. Pane podcast yandichazokumbira ndisandataura zita remunhu andoti muisapa takadai mowedzera mune chikadza achirwa ndimi tichidudzira ndeyekuti iwo Zigo pawakakura uchirwa nababa wako of course ndiri kugeza but uchirwa saka unokura une chimwe chibroken wakambodana vasikana vekuchite kana neshamari yako ukatombobatikidza munhu achikamburwa neshamari zvese zviri broken zviri mauri saka tikakutarisa iwo Zigo hatione ubroken uri mukati kana kubreak kana uchitwa kwakaita kana fio kakuraiswa nababa hatione tichingona munhu akarwa sutu akabuda kozoita vanhu manje vari kuti life yavo iri pasocial media saka kana akamboita chiH kana akamborohwa kana ambodana varume 4 kana 3 ndo zvekuti takamutarisa tiona varume 4 hatione munhu achinjwa naMweya Mutsvene nhasi ari apa but maititi vatori naMweya Mutsvene and vanotorwa matongues vanotonamata vanotobva kumba kutori nechurch background zvekudaro mukambovaisa apa vachirwa ndimi tichidudzira zvinobatsira because kuti dziri broken here zvinobatsira kuti titi ndimi idzi dziforce here zvinobatsira kuti titi dzina Mwari zvinobatsira kana dzina Mwari dziri kuti zvinobatsira. It's I think it will be an interesting podcast now because I just theory practical. Mwesa umpostor apa otaura because ndati pastor no believe what church ya Mwari matangira ayo but Mwari in your rounds of Pentecostals who doesn't use matangs vatori gifted arikatori kana prophet ari kana asi matangs asingataura. So what are we saying also to such person?
what is his contribution when he sees you? But mina katenga 7 day am Roma Tanks. Ellen White. Roma Tanks is prophet. Ellen White anga ngori prophet. But Ellen White also, listen, asiri akatanga 7th day. Those are allegations. Serious? Ellen White asiri akatanga 7th day. Yakatanga na? HDA. Takura itongoza ati ndakaita. No. HDA. It's a movement iri kutorwa pane munhu anonzi William Miller. William Miller ndiye anga there's William Miller. William Miller ndiye anga aparedza prophecy yaDaniel chapter 8. Achitry kuda kuinterpreta madays angataurwa kuna Daniel 2300 days. So when he calculated those days akamusvitsa pana 1844. So akaita prediction yekuti madays anoreva kuti nyika iri kuguma. So aipinda machechi Methodist ana Ellen White vakabva kuMethodist. Baba vake vainzi Eunice naRobert anga ine twin sister yainzi Elizabeth. So vakatotera vhangeri because iye aitoti akatora Daniel akamisa apa akacalculate. Zvaimeka sense kuti because inguva yanga yakatopiwa wachitotanga kucalculate pamwe unotanga waka Jerusalem kusvika sakati kuti tibatsire ini ndandi kutofunzira kuti tibatsire vanhu papfungwa yedu. So William Miller zvokunaka ari kutsanya uba zvinhu zvokunaka. William Miller 1844 paakasvika because vanhu akapinda machechi akati nyaya yangu haisi kuti mutigadzire chechi ndeyekuti vanhu mugadzirire kuguma kwaita sei kwasvika. But you know kuti munhu ane chokwadi akapedza mana musi achenda vanhu vakatanga kutomutera kuti iwe takutofamba neuko akasvika uriko koistisiko. So they followed him when 1844 yakatanga kutonzi Millerite movement. Saka akatora one from different churches, Methodist, Anglican, Baptist. So he actually gathered all these people from different Sabbath keepers. Pa 1844 paakasvika Jesu akasauya pakaita inonzi great disappointment. Vanhu vakati anyepa wakadi saka wakadzokera mashure. Pane group rakasara riripo richibvunza kuti what happened. Saka group rakasara pari maMethodist, pari maAnglican, maBaptist, maCalvinist, Sabbath keeper. So they were there. Group revanhu vakasara anonzi mapioneers. Ndo vanhu vari kundotanga chinhu chinozi 7th day. But pakati pavo manje paka Ellen White yakanga nyanya kusunga Ellen White by chinhu chakaitika pana 22 October pana December. Ellen White ndo paakareceiva vision ari pakati pevanhavo achikonfirma kuti nyaya yaitika pana 1844 iyi yanga isiri vision yekuuya kwaJesu panyika, but yanga iri cleansing of the sanctuary in heaven as it was done in the sanctuary system in the Old Testament. Kuti muprista mukuru aizopinda munzvimbo tsvene-tsvene oigeza. So Ellen White because akaona vision anobva ava a victim now. Kuti since ari akataura kuti zvinorevei vanhu vati saka ndiye akavamba. But she was now a prophet because where there is no vision people will perish. So akatanga kudirecta maevents. Saka vanhu vakatanga kudiscover truth now. Papa nemuSabbath keeper munhu abva kuchechi nocheka kanzi hapana sabata here, let's talk about Sabbath. Vanhu ava vakutanga kudiscuss, then Sabbath rakaona kuti harichiripo, it became a pillar of the church. Let's talk about baptism. Papa neMabaptist so if you look at an Adventist, you can be a Baptist because we believe in baptism. You can be a Sabbath keeper because we believe in Sabbath. You can be also a Methodist because we believe in ndosaka musavada anofana kuva nyore kupinda in any church kutaura neanyone because iye anoita carry all these people in him. Chichiri kugadzira SDA kukatarisa mamusic yedu imwe yacho kuMethodist inoimbwa because vamwe vanhu vakanga varipo paitanga chinhu ichi vakanga vabva kuMethodist, ukatarisa umwe conservative watinao kuBaptist ukaenda huriko because vamwe vanhu vakatanga chechi vanga vabva. So that's how SDA started. But Ellen White, she was we considered her Ladies and gentlemen,